Vose vasimura vasiye. Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai. Pane ino nguva regai tivhure dare redu vachifi Nyamaropa netsika dzedu dzechivanhu dzichingamidza Mambo Nyamaropa kusvika kwavaita. Vana baba tichakukumbirai tiuchire vaviri mumashure mangu tiuchirei mhururu dzichirira. Tidzokororei zvakare. Tino matambudziko atinosangana nayo pakurarama. Hakuna munhu ari pamusoro pemutemo, tese tiri pasi pemutemo. No one above the law. Munhu ukaita nyaya yako unokodzera yekuramba kana une chokwadi unokodzera kuti yekubvunzwa kuti dzokera ubvunzwa svika wagutsikana. Isu tozoona kuti uri kuramba zvako asi ichokwadi, tozoona kuti kuti uri kuramba zvako uri tsotsi. Vanoba havasi kuHarare chete, kana kuno kumusha variko vanoba. Vanoita zvakaipa havawaniki kuHarare chete, kana kuno kumusha variko. Pamuri mese apa munoroya imi, kana kupomba munopomba, asi anobatwa achipomba musi wendomhomho kunonoka chete kubatwa. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Vakadzi musade varume vasiri venyu, idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ende ndokutore hakuna kudzidza kuita uite pauri uite varume vatatu vaviri ukaita sei ukaita sei iwewo kutadza kuchengetedza musha wakapuwa nomurume. Kana rikaita rombe unodzoredza rombe rani rako. Mukadzi pamba mukadzi pamba hafanira kungobuda ngobuda asingaoneki pamba panoonekiwa. Mazvinzwa kuoneka tete ndakumbodai ndadai pano pandimanikidza ndakumbodai zvinhu zvakanaka tozvoita musha. Mumba hamugarwe kunge maramba. Unoziva zvoitika nemaramba? Yes, ngaindibvunze uyo anenge mukadzi mukuru. Maramba pane asina ndebvu anozooneka musi wokuenzera ndopanooneka kuti mukadzi ndouyu. Saka mumba mukadaro so munongogara makaitana so makatarisana kunge mbada so ichizhizhira. Mukadzi ivai pasi petsoka dzochi dzevarume. Ziva kuti maequal rights apo, but uonawo zvauri kuita zvakanaka here izvo. Right, ndipei nyaya toni kurudzai. Ndavinga nyaya yamaiguru wangu. Mutaurire murume wako zvawanga uchitaura. Tinini kufa kwakaita mukoma wavo kana kundibata maoko, asi ndiri kutoshamisika kuti kana kutukwa kwese kwandakaitwa nevana kuti ndiri ngomwa ngandibve pamba chichii togumura zvinhu zvese hapana kana chavari kuziva. Ndoshaya kuti vaida kutaura. Mudzimu wavo ukati musagwe mbatya imi michibvai pano nokuti ava varambira mombe ava vasi kuzviziva. Daddy, ndinotaura namama yako. Ndini murume wavo chaiyo chaiyo. Zvese zvavatori havana kana nguva yekutaura neni. Ivo havana kumboya kundibata maoko. Ndakangoona zita rangu redza kukuru. Hamusiri Ndaenda. Efias chaipo. Ndiye chaipo ndiye munyina wangu kai. Ini ndiri baba kai. Makadaidza munyina wangu handiti? Ndiye anga aripo panhamo. Ndiye anga aripo panhamo. Aiwa, itai so, itai so. Ndaona kuti ava Efeso vanogarisana. Ndizvo zvomunhu wacho. Ava vakasungisa vakatadza vese. Vauya kudzomusha. Ndizvo zvomunhu. Kubva zvinogoverwa. Ndiri kupanzwa munhu wacho. Ndocho vavinga munhu. Taura tidze munhu waMwari. Siyana nowe ndokunyora. Taura namama. Ari kunyepa. Ndati kuuya kwandoda panapa ndaida ndiziva kuti mudzimai wangu. Saka uri kuti kudii hama yangu? Ini ndiri kuti ndipe mukana tiite zvataurwa nomudzimu. Mombe yomira ndiyo mukoma wangu ndiri yomira tiita zvakataurwa nomudzimu. Kumaporofita takazama kubva ndachitanga kuita chigondora chatanga kufukira ndiri 25 ndakungoparara. Ndanga ndiri panhamba 27 I'm now number 2. Saka chaiuraya vanhu ndechabuda chitara kuti no ndiri pe ndiri kuperekedzerwa zvinoenda ava vakati ava. Ah, kunyepa. Zvisizvo. Mudzimu unouya kutanangira zvitumba iye ari mwana musikana kutanangira zvitumba zvababa. Alright. Saka iwe apo wabva kugara. Mudzimu unouya panhamo. Chiredzi. Ndokwawabva. Ndokwandabva izvozvo. Kugadzira musha. Vakatoti handichakwanisa kuenda nyaya dzako ndedzako idzi handichazvikwanisa. Ndakaenda kukoti navo avo vakati havakutaura neni kukoti kwati vada kusha ini ndiriko. Nhasi uno vada hakutaura neni kuti auye futi ari kumusha wako. Apa ndine muridzi wemusha. Iwe wauya kumukadzi wako nhasi. Ndauya mukadzi wako here shuwa? Asati amukadzi wangu. Asati amukadzi wangu hatisi kuwirirana. Hatichingowirirana amukadzi wangu. Ubva wapinda mugubezi. Ndienda tononoka. Ndo basa redu. Pana patiri pana panoitwa zvese tenge tiri munenge muri kumuinduction futi. Saka tinoita zvese. Ndazvinzwa zvawataura. Eh, chokutanga imimi tangai maenda muno. Pano vanhu vanoendesa panze ka? Eh. Eh, endai nakagogo mopedza nyaya iri panze. Kana kuti itai so. Kagogo ngaende anaendesa panze. Imimi endai na nouya ari papa munotaura. Pedzai hama dzaamai ava. Vasikana muende naye nemurume wavo chaiye. Inini pandikuda kutaura ndepekuti patakatadza kuwirirana ndepekuti vari kuti mudzimu wakati uri kuda mombe ini ndikati kwete mombe idzi inini dzinotochengeta inini ah, uya akuya achitaura mombe uyu mombe yacho zvafamba sei kuti mutore mombe hazviita kuti mombe itorwe saka ava vane hasha chete dzekuti tipe mombe kuti tigove chi mbatya aiwa don't worry ndazvidza uya abheja achiti endai motaura nyaya yevanhu vandaenda pa Ende moenda nani? Aiwa vakusara vachena nasoko. Endai na endai na kuna nani? Torai torai meni mukoma Crebon. Ye endai panze. Uri kuti iwewo mukadzi uyu mukawirirana unopinda mumba. Eh? Iwe ukuramba murume sei? Eh? Nai. Ungarambiwe pachena nemunda wako. Aiwa achakukumbira ruregerero. Hazviite. Muchawirirana. Kundituka inini kuti ngoma chichi ngaibve pano. Pamwe yeye unozvara naye. Naye wauzvara. Eh? Ungatadza kuzvarisa. Ndinoda vamwe ngozi. Eh? Kuda vamwe kubva kuna iye. Eh? Eh? Asi kana tawirirana kubva apa. Eh. Musha wachena tofamba. Eh. Kuda mombe kwandiri. Wobva wada vamwe vana kuna iye. Kana 5. Zvinoda Mwari kana 10. Musha watopera mambo. Hatikusisina vanhu. Ndasvika 27 ndaba number 2. Asi kwese kuti aitendera kun'anga kumaprofita chii zvino kuramba. Chazobuda mukati memusha kuti ndino zvinhu zvangu zviri kupedza vanhu muno izvi. Siyai mumba apa ndikuperekedze kwa ini. Makunyepa. Kunyepa. Saka kana tokuita zvauri kuda. Aiwa, ndazvinzwa. Ndichakupa nguva yekutaura.